Ndokukwazisai mose muzita raJesu anouya, amen. Tinoda kutenda Mwari nemukana wavatipa wekusangana mugore ra2024 makorokoto egoredzwa kwamuri vana vaMwari. Toda kuverenga kubva kubhuku raLuke chapter 22 verse 40 kusvika pana 44. Bible shoko raMwari rinoti, "And when he was at the place, he said unto them, Pray that ye enter not into temptation. And he was withdrawn from them about a stone's cast, and knelt down and prayed, saying, Father, if you are willing, remove this cup from me. Nevertheless, not my will, but thine be done. And there appeared an angel unto him from heaven, strengthening him." Mwari vakomborere kuverengwa kweshoko ravo. Regai titarise zvishoma pamusoro wenyaya unoti zvido zvenyu kunyanya. Regai tinamate. Baba vedu vari kudenga muzita raJesu, tinokutendai nemukana wamatipa wekunzwa shoko renyu. Taurai nesu tikunzwei kaviri muzita raJesu tinonamata, amen. Now, nyaya yatadzidza yataverenga apa ndiJesu ari mugetsemani navadzidzi vake. Judas Iscariot haasisipo, waenda kunogadzirisa nyaya dzekuti Jesu asungwe. Jesu anochifamba navadzidzi vake vakananga mugetsemani. Umwe munyori wandofarira anoti Jesu wakapotsa kudonha kaviri ari munzira kuenda kugetsemani, achigamwa navadzidzi vake vachienda naye kunzvimbo yanzi panapa nemunyori the place. Saka yaitozivikanwa iri nzvimbo yaJesu yemunamato. Judas kuuya kwake nemasoja kuzobata Jesu, he knew where to find the Christ. Saka vanosvika panonzi the place. But ndoda kuti titange tataura nyaya iyi kuti tizvizive tese kuti Mwari akatendeka. God is faithful. There is never a time yaunosvika pakuzoita zvisakarurama. There is never a time yaunosvika pakuexecuta chivi chako. There is never a time when you roll out your plan yekutadzira Mwari. Mwari asina kutaura newe achikuudza kuti aiwa nzira yawakuda kufamba iyi handiyo. Vari muupper room navadzidzi vake Kristu, vari muupper room navadzidzi 12. Judas anoudziwa kuti wandiri kuisa ruoko naye mundiro ndiye achanditengesa. He was told point blank kuti ndiwe iwewe mukati memoyo wako uri kuronga kunditengesa. But still he went on with his plan and he left the light of the room and he went into the darkness of the night. You need to understand, munhu waMwari, kuti Mwari kana akurayambira kuti zvawakuda kuita izvi, waakuda kunditadzira, rega kudaro. If you pursue your plan and you go ahead with your plan, you are stepping out from light and stepping into the darkness of the night. Waakupinda muchivi, murima reupenyu. Bible shoko raMwari rinotaura Judas wakayambirwa. Enda pana Genesis chapter 4. Kenan achironga, Cain achironga kuparadza munin'ina wake Abel. Akayambirwa chapter 4 verse 7. Kana ukaita zvakanaka haungafari here, asi kana uchiita zvakaipa, zvivi zvakawanda seri kwemukova zvichakutsvaka, asi iwe unofanira kuzvikunda. Cain was warned. 1 Samuel chapter 8. Vana vaIsraeri vachichemera mambo, Mwari wakatsvaga Samuel akati enda unovaudza the kind of a king that they are asking for themselves. And they were told zvese zvaizoitwa namambo uyu, zvairwadza zvose vakaudziwa, but they were adamant. Vakaenderera mberi nechivi chavo. Inzwa munhu waMwari, Mwari wakatendeka. Usati waita zvinhu zvako, if you care to listen, you will hear the still small voice of the Holy Spirit telling you which way to walk and which way not to set your foot. Mugore ra 2024, kumbirawo simba. Ask for the ability to hear the voice of the Holy Spirit and do as he says. Waronga chivi chako. I am telling you, God specializes in disturbing sinners.
vatadzi vari busy kuronga zvivi zvavo, God specializes in disturbing them. But mutadzi kuzoita hake zvaafunga kuita dzanharo dzake, asi Mwari anenge ataura. Mwari achatiyambira mugore ra2024 through the convictions that are sent as arrows, piercing arrows into our hearts by the Holy Spirit. Mwari vatipewo simba rekugona kuteerera kana Mwari achinge ataura. When the Holy Spirit speaks and he warns you of what you are about to do, you need to remember you are stepping out from the light and stepping into the thick darkness of the night. Mwari vekudenga dai vatibatsira tarega kuva nemweya waJudas wekuti wayambirwa, you still go on with what you have planned. Mwari vekudenga vatibatsire. Bhabheri shoko raMwari rataura rati Jesu ari muGetsemani anoudza vadzidzi vake kuti varume, ini ndakumboenda chinhambwe, asi imimi sarai muchinamata kuti mugone kukunda muedzo. Muedzo yatiri kutaura inouyai. When you have been warned by the Spirit, the power to do what the Holy Spirit says is found in prayer. Saka Jesu aiudza vadzidzi kuti aiwa, musasara muchivata varume, sarai muchinamata. Jesu anoenda chinhambwe. But we need to recap just for a moment. Timborangaridzana kuti Jesu ndiani uyu. Haana kutanga kurarama musi waaberekwa nenhumbu yaMaria. Kwete, ndiMwari waivapo kuvapo kusati kwavapo, wakatanga kutanga. Ndiye Mwari anotaurwa pana John chapter 1 kuti pasina iye hapana kana chimwe chete chakaitwa nekuda kwake. Saka Bhaibheri shoko raMwari rinotaura kuti John paanonyora anovhomora Kristu. That's how different the gospel of John is from other gospels, among others. Matthew, Mark na Luke vanotangira upenyu hwaKristu panyika. John anomuvhomora kubva kudenga oti musamutarisira pasi. He is a man sent from above. Atumwa kubva kudenga, wafukidza umwari hwake nenyama kuti agone kurarama pakati pevanhu, adzikinure vanhu. Uyu Jesu vasati vasika vanhu ndiye anopinda muCouncil of Peace naMwari katatu. Paanobuda kekutanga, Mwari asina kubvuma kuti iye ave chibayiro chevanhu, anobuda chiso chakasuwa. Ngirozi dzotobvunza konzi ndakonda Mwari haasi kubvuma. Baba havasi kubvuma kuti kana tasika munhu ndive ini ndinonomufira. The second time it happened the same. The third time he came out with a smile on his face because the Father had agreed kuti should we create humanity and should humanity sin against us, if they must die, then you will go and die for them. Kristu kwakubuda achisekerera. Ndiye Kristu amuGetsemani uyu. Ndiye watiri kutaura nezvake. He was an active agent during the planning of the creation. Pakusikwa kwenyika, he was an active agent. And he is also an active agent pakurongwa kwezano reruponeso. Ndiye Kristu watiri kutaura pana mapisarema chapter 40 verse 6 kusvika pana 8. Ndiye anototi mibayiro nezvivi nezvimwe zvese izvi hamuna kuzvifarira imi Mwari, but you prepared for me a body. Saka I come. In the volume of the book, it is written of me. Kristu waiziva pakurarama kwake kubva achitanga kunzwisisa kuti ini nzira yangu iri kunanga nepaCalvary. He knew that his way is through the cross. He understood that his blood is the currency through which he would buy back humanity from the clutches and the jaws of the devil. He knew that he was the transaction location. Kristu zvaiitika paari, zvichiitika maari, zvekutenga mutadzi kumubvisa pacamp yechivi achiuya kuruponeso. Saka Kristu paari kurarama, he knows this, but now akamira pakati pezvinhu zviviri. Ndoda kuti mumuone Kristu watabva naye kudenga akauya kuzofira vanhu. Mukaverenga magospels muchaona kakawanda paanenge achitoudza vadzidzi, varume ndoenda Jerusarema, vachanditambudza, vachandiuraya, asi kana vandiuraya, aiwa ndinomuka. Varume ndoenda Jerusarema, otarisa Jerusarema ochema pamusoro paro. Varume ndoenda, ndiri kunofa. He knew he was going to die. That's why he was as quiet as a lamb, even when he was being unjustly judged. Navatungamiri achitongwa, wakaramba akanyarara nekuti wainzwisisa kuti nzira yake yakananga paCalvary. Ndiye uyu Jesu wamira zvino
anoti kuna baba vake baba, kana kuri kuda kwenyu mukombe uyu ngaupfuure. Mukombe ndeupi? He was supposed to drink the cup of the redemption of men to its very dregs. Wanga akatakura ruponeso rwa vanhu mumaoko ake. Ndi Kristu, kufa kwake kuponeswa kwe vanhu, kusafa kwake kuparadzwa kwa vanhu nekusingaperi. And so now he is standing in between the will of God and his agony. Uku kune marwadzo akamumomotera, kune rimwe rutivi kune kuda kwa Mwari kunofanira kuitwa. Marwadzo ndeapi? Jesu haana kukasika kuurawa pamuchinjikwa nekuda kwa marwadzo anyama. Wakanga akatakura zvivi zvenyika, from the first man to live on planet Earth and to the last man to live. Anga akatakura zvivi zvavanhu vese. Ndo zvakamuremera, ndo zvakamudhaina, ndo zvakakasika kumuuraya. Vakatozoti vakuuya kuti vaone kuti vafa here, they found the Messiah dead already, because he was carrying the sins of the world. Iyeyu Kristu ndo akatakura marwadzo epanyama. Vaikurova 39 lashes because yechi40 yaiuraya. Wacha ari kukurova akatadza kukuuraya paleshi yechi40, ndiye haifa panzvimbo yako. Vaikupfekedza korona yeminzwa voitsimbirira. Vaikutakurisa crossbeam wotenderera muJerusarema uine munhu akakurinda kuruboshwe, kurudyi nekumashure. Pamberi paine umwe musoja akatakura chibhakani chakanyorwa zvivi zvako. Saka vaikutenderedza muJerusarema nenzira yekure kusvika wasvika panzvimbo yainzi yedehenya, place of the skull, where they would shamefully crucify vavanenge vati vanofanira kufa nekuroverero. Bhaibheri, shoko raMwari, rinodzidzisa kuti Jesu wakarohwa. Munyori wandofarira anonzi Ellen White anoti ropa rakayerera kumusana waKristu risina chairidzivisa. Obva what Jesus could not see beyond the portals of the grave. So his agony is on one side and the will of God is on the other. What is the Christ going to do? Jesu uchadini apa? Owira here kumarwadzo ake, osuduruka kuti vanhu vaponeswe, kana kuti achatakura marwadzo ake oita kuda kwaMwari achifamba achienda mberi namarwadzo? Umunyori wandofarira obva ati Christ in his sanctuary. What happened to the Christ will also happen to the Christ-like. Zvakaitika kuna Kristu zvinoitikawo kune vanoda kumutevera vakafanana naye. There are moments in life, my brother, when you stand between the will of God and your agony. Dziripo nguva dzakadaro Kristu wakamira, uku kuzere marwadzo, upenyu hwarema, shuviro yake ndeyekuti mukombe upfuure. Ari kurwadziwa, his agony has catched up with him faster than anything. Asi kurudyi kwakamirawo kuda kwaMwari. Mwari ari kuti mukombe haupfuuri Kristu, unotoumwa. Ndo zvatiri kuita. Dzokera paMount of Transfiguration. Ndakakutumira Elijah naMoses vakakusimbisa nenyaya iyi. You are going to die. That is my will. Jesu wamira pakati pekuda kwake nekuda kwaMwari. Jesu wamira pakati pekuda kwaMwari nemarwadzo ake. And he has a choice to make. Zvakaitika kuna Kristu zvinoitikawo kuvaKristu vake nhasi. Tinosvika paupenyu pekuti tinomira tiri pakati, tinoziva kuda kwaMwari. We know what the Lord wants. We know what he wills. Asi kune rumwe rutivi kune marwadzo eupenyu. And oftentimes the child of God pays too much attention to his or her agony and forgets, turns his or her back on the will of God. Learn a lesson from the Son of God. No matter how painful the agony you are facing is, no matter how dreadful the future may be, or how bleak the future may be, how dark your tomorrow may be, choose the path that is safe. And the path that is safe is in the will of God. Aripo zvezvi baba vakanditarisa kurutivi uku, Mwari vanoti hatishandi nesabata. That is the will of God.
but kurutivi uku vakatarisana namarwadzo ekushaya kuti vobatei kuti vape mhuri. You are standing, my brother, in between your agony and the will of God. Iwewe uchaita sei? But Kristu akamira pakati pemarwadzo ake nekuda kwaMwari. Anoti aiwa Mwari, zvido zvenyu kunyanya, zvangu inini tozvifushira, tozviviga, toita zvenyu. Mwari ari kutsvaga vanhu nhasi maKristu anodadzwa nezita rake, who don't pay too much attention on their agony, but they focus on the will of God. No matter how painful the agony is, no matter how painful the life situation may pose itself to be, you must choose the side of the will of God. Ndiri kutaura newe hanzvadzi, ndotaura newe. Kuda kwaMwari unokuziva iwe. Basa rinowanikwa ferere, but mawanira auri kuronga kuriita wakamira izvezvi nekuti joblessness is haunting you. 2024 akapera, ragore rechitenhu chitsvaga basa uchishaya, and your agony, this agony yakurwadza zvakadaro zvekuti right now as you are listening to this presentation, you are standing between your agony and the will of God. Unoziva zvinodiwa naMwari, basa hariwanikwi nenzira iyoyo, but because it's been long while you were listening to your agony, usawira kumarwadzo, wira kukuda kwaMwari. Wira kukuda kwaMwari. Ndoziziva takatarisana nematambudziko akawanda, gore ndeija, but nhamo dzimwe dzacho takadzitakura. Za 2023 tinadzo, tiri kuenda nadzo mberi dzichigere kupera, but you need to understand kuti wakamira iwewe pakati pekuda kwaMwari nenhamo yako, uchasarudza chii? What are you going to choose? Your agony or the will of God? Mwari ari kutsvaga vanhu vanoita semwanakomana wake, vanoti aiwa muchinjikwa ndakautarisa, voti aiwa ndazviona ndakutosungwa, Judhasi uri kuuya, ndichashungurudzwa kuzhinji ndichafa. I may not see beyond the portals of the grave, but inini ndinoita kuda kwaMwari. Vanhu vazhinji tatiza kuita kuda kwaMwari nekuda kwemarwadzo edu, tichitaura kudai 2024 auya takaronga kuvhura hombe, but ndadii ndakurangaridza munhu waMwari, gore richitanga, you need to master the art to fall on the side of the will of God. Unozviziva here kuti there are moments when the will of God seems to be exposing you to danger. Unyatsona kuti uku ndokuda kwaMwari uku, but ndikaita kuda kwaMwari pamberi apo zviri kundiomera. This is the will of God, but ndikariita iri kuda kwaMwari uku ndikakuita, ndakaomerwa. Nyangwe zvakadaro, Mwari ari kutsvaga maKristu anoti the safe path, the safe place anyone can ever be is inside the will of God. Ndokuri safe. Unogona kutotarisa wotoona kuti panapa ndikada kuita zvekuda kwaMwari panapa career yangu inoenda musango, ndatodaidzwa hangu kuattachment nezuva reSabata, ndoregedza kuenda, career yangu inoenda musango. Kuda kwaMwari ndombosendeka. God is looking for people who, when they are standing in between their agony and the will of God, they fall on the side of the will of God. There are moments when the will of God seems to be exposing you to danger, but Mwari anotsvaga vana Shadrach, Meshach nana Abednego who know the will of God. Hatina mati zvitombi, nyango maisa moto pamberi pedu, and the will of God is exposing us to the fiery furnace, heated 7 times over. Nyango zvichireva kufa, so be it. It is better to die than to sin, better to hunger than to defraud. Zviri nani ndisvike parukodo ya parumana nzombe zvindiomere asi ndichiita kuda kwaMwari. God is looking for such spirited men. Vanomira, vanamai, vasikana nevakomana, vanomira, voti mhuri inoda kuchengetwa, asi I am not going to take care of my family while violating the will of God. When you move from the will of God, aiwa mukoma ndokutaurira mamira mujecha, mamira panonyudza, quicksand iyoyo. Before you know it, unofushirwa nevhudzi. Dai wateerera munhu waMwari, mazuva ano atararama, God is looking for a people who do
do not pay attention. In as much as the agony is painful, they don't pay attention to the circumstances of their lives. They don't pay attention to what is happening in their lives. If what is happening in their life is pitting their will against God, vanoti kuda kwangu tinosendeka, toita zvido zvaMwari kunyanya. Ndo mashoko aJesu. Ndoda kuti muone zviri kuitwa naJesu panapa. Verse 42. Ngativerengei. If you are willing. Chatungamidzwa naJesu kuda kwaMwari. Obva azounzawo kuda kwake. Let this cup pass from me. Ataura kuda kwaMwari. Munoda here Mwari? Mukombe uyu handichaudi inini, wakurwadza. Imimi Mwari mukana muchida chiubvisai. Apedza kutaura kuda kwake iye kwekuti mukombe ubviswe, anobva aenderera oti asi kurege kuva kuda kwangu. Saka on this side anoisa kuda kwaMwari, on the other side oisa kuda kwaMwari, obva aisa kwake pakati. Jesus is doing two things in this prayer. He is being honest. Wachimiro chiri kutorwadza ichi hachisi kutombonakidza zvachose, ndiri kuda kuti chipfuure. And that is your prayer. Uri mukati mechimiro chiri kurwadza chauri kuda kuti chipfuure. Tazvinzwa, but do these two things. Number one, be honest with God when you pray. But number two, be humble enough. If he thinks Mwari akafunga kuti kuda kwako in this case hakuiti, hakukuendesi panzvimbo yakanaka, be humble enough to let the will of God prevail. Ndiri kutaura nevanhu vanoti aiwa Mwari, todawo kuti zvegore rino iri kuda kwenyu kuitwe kunyanya. Iwewe chinoita kuti ungwavhe mungwavhiro wako handikuti ndo zvaunoda. Kuda kwaMwari unokuziva, but wakapreswa zvakakujanya. But I want you to notice how Jesus goes down in prayer. I want you to notice, ndoda kuti uzvione kuti Jesu anopinda zvakanyanya zvakadii mumunamato. How you are strained depends on how you are strained by life circumstances detect how you also strain yourself in prayer. Nguva yaunopambadza mumunamato inotaura zvawakatarisana nazvo. Nguva yaunopambadza, Bhaibheri shoko raMwari riri kuburitsa pachena kuti aiwa muupenyu uchasvika iwe iyeyu 2024 uyu, iwe wakanditeerera neni ndiri kutaura, tichasvitswa ipapapo nekuti zvakaitika kuna Kristu zvinofanira kuitikawo kwatiri. Our humility must be tested. How is it going to be tested? By letting the will of God prevail over ours. Inzwai vana vaMwari, varipo vana vaMwari vakararama mukati meBhaibheri, vakanyorwa upenyu hwavo. They set aside kurwadziwa kwavo, vakakuisa padivi, vakatakura kuda kwaMwari, and they went to their living graves carrying the will of God. Vakasengwa nei? Church yePasimena, Revelation chapter 2, vanoudziwa vanzi mai makatendeka kusvika parufu, ndichakupai korona yeupenyu. Ndobva vaunzwa zvikanzi naDiocletian, mese panapa munofanira kungotaura kuti the emperor is king, the governor is our Lord, ndotokusiyai morarama. But church yePasimena yakaramba yakamira ikati we only have one Lord. Saka vakamira manje kuda kwaMwari vanokuziva, hakuna umwe anonamatwa kunze kwaMwari ari kudenga. But nhamo yavo yavakatarisana nayo vari kuiziva. Diocletian is after their lives 10 years of persecution, but varimo they say takapiwa vimbiso naMwari, akati kana tikafa achatimutsira korona. God is looking for a people vanokunda Satani neropa regwayana, vorega kukoshesa upenyu hwavo kusvika murufu. Kwatiri kuenda uko hama dzangu, Revelation chapter 14, kwatiri kuenda uko, chapter 13, chapter 14, kwatiri kuenda uko, kune nyaya mbiri. Agamuchira munembo wechikara achasangana nehasha dzaMwari, asina kugamuchira munembo wechikara achasangana nehasha dzaSatani.
kwese kune hasha. Let me tell you, mira ndikuudze, usaisa pedyo marwadzo kupfuura kuda kwaMwari. Let the mark go. Kana kuri kufa, so be it. Ndiri kutaura nevanhu izvezvi vakatarisana nezvimiro zvinorwadza. Murume wako zvaanoita, vamwe vakatoshandisa stay soft, vakamugadzira iko zvino he stays soft. Wakamira pakati pekuda kwaMwari nemarwadzo ako. Aiwamirira Mwari. Wait on God and fall on the side of the will of God. Achisimuka pamunamato Jesu, akapa masoja maoko ake sekunge asina simba rekudambura tambo. Kwakupa masoja maoko ake, kwakutungamirirwa kuenda kumba kwa Herodi, kwa Pilato kwa Herodi, kwakuchinjaniswa nevatungamiri ava, kusvika umwe wageza maoko akati murovei, kusvika arovererwa. Jesus pushed through the will of God at the expense of his own. Vanhu vari kutsvagwa nhasi in the church of God who are true to duty, vanomira pama principles though the heavens fall. Asi nhasi umwe akatarisa basa rake, aunzirwa pabasa kuti atsvake mari, but kutsvaka mari kwaanoita violates the principles of God. Muchadii mutungamiri zvamamira pakati pemarwadzo ebasa, the demands and the pressures of the chair on which you are sitting and the will of God. Uchadii, uchaita here kuda kwaMwari kana kuti uchawira pamarwadzo ako? Nyika dai ingatapudzirwa vanhu vanoteerera marwadzo kudarika kuda kwaMwari. Vanhu vagona kumira pakuda kwaMwari. Verse 43 yati, and there appeared an angel unto him from heaven. What was the purpose of the visit? To strengthen him. Vose vanoti marwadzo angu ndamaona Mwari ari kurwadza, izvi hazvisi kunakidza, asi ndinofuratira marwadzo, ndotarisa pakuda kwenyu, ndoita kuda kwenyu, vachapuwa simba kubva kuda denga. Ndo zvinotaura Isaiah. Vanomirira Jehovha vachapuwa simba. Andizivi mugore ra2024 pakutanga kwaro kuti iwewe wakamira pakati pekuda kwaMwari nemarwadzo what kind? Handimazivi. Pamwe marwadzo ebusiness raakutodonha, pamwe marwadzo erelationship yaakupera, marwadzo evana vasiri kuteerera vari kunzi ukavaendera kuvaprofita ava zvopera, pamwe marwadzo ewanano iri kunzi iyi ukangodai zvinopfuura, pamwe handizivi zvawakatarisa nazvo. But whatever the case may be, usateerera marwadzo kudarika kuteerera kuda kwaMwari. Simba rinobva kuna Mwari. The moment you choose to do the will of God, simba rinobva kuna Mwari. Mwari ari kutsvaga vanoti aiwa Mwari, zvido zvedu tinazvo, asi kana zvido zvedu zvorwa nezvenyu, aiwa kuda kwenyu kunyanya, zvido zvenyu Mwari kunyanya. There are moments in life when the will of God seems to be exposing you to danger. Will of God seems to be exposing you to losses of your life, as you need to understand that the safest place to be is in the will of God. Kana iriyo sarudzo yako, uri kuti Mwari ndipeiwo simba, ndamira pakati pemarwadzo nekuda kwenyu, teach me to do your will. Ngatinamate tese. Baba wedu vari kudenga, nguva inotisvitsa pakadaro pekuti tinomira pakati pemarwadzo nekuda kwenyu. Vamwe vanomirawo pakati pemafaro chaiwo nekuda kwenyu, ende mafaro agokunda kuda kwenyu kugosara. Mapfekero avo kuda kwavo, madyiro avo kuda kwavo, magariro avo kuda kwavo, mukomana wari kudanana naye izvezvi kuda kwake. Your will is nowhere to be found in the lives of some of your people. Mwari dai matibatsira sevana venyu. Kurarama kwatiri kuita tizvibvunze mubvunzo kuti izvi zvaakuitika muupenyu hwangu izvi kuda kwani? Mukomana wandinaye uyu kuda kwani? Basa randinaro iri kuda kwani? Kuchengeta vana kwandiri kuita nenzira iyi kuda kwani? Ko iyi decision yandazoita iyi, whose will is this? If it is not yours, teach us to run from our own wills which know not future, asi tiuye kwamuri, the safest place to be. Maita yenyu Mwari, nyasha dzenyu nekuwadzana kwamweya mutsvene zvive nesu nekusingaperi. Amen. Ngandifane na Jesu awe mponesi wangu, ndizatenyine rudo, ndipfawise senjiwa.
Jesu murwendo rweri pasi tiri murombo mweya karaine nimponesi kana achinzwa shiri zimwe dzichiputika adziitire mutsangedi anondizwawo anonditungamira nekundiregerera ngandiitwe mutsvene karaine nimponesi ngandifane naJesu mukurarama kwangu ndizorore kunemwi panzvimbo inyerere ndibarwe patsvaini nerudo rwake Jesu ngandiwe nerutendo karaine nimponesi ndibarwe patsvaini nerudo rwake Jesu ngandiwe